kufamba netsotsi Emerson uri geva geva takatumira mbava geva mbava geva mbava geva geva matsotsi hurumende yembava tiri kutongwa negeva mbava tsotsi takatumira from bad to worse. Real conversations, unfiltered perspectives. Ndo dingindirana tinofamba naro pano pa DJ Wally Unfiltered. If it's your first time here, Janya, subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana wanga wagara uri mugari wepano ndodango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting DJ Wally Unfiltered. Yes, zvamanje masports apera, bhora ragoeswa, black ball rasingwa na Apostle TF Chiwenga. Hatidi kunzwa munhu anodzoka achitaura zvisina maturo. Hanzi zviri nani kufamba netsoka uchisvika kwauri kusvika pane kuvhairirwa nemunhu ari kufamba nemota yaapiwa nachivhayo. Zviri nani kufamba nebhasikoro rawakashandira, rauri kuziva kuti iziya rangu iri, idikita rangu iri, ndanga ndisingarari ndichishandira kuti ndinge ndine bhasikoro iri, pane kuvhairirwa nemunhu akapiwa mota nachivhayo. Hanzi mari idzi imari dzeropa. Imari dzeropa. Hamenoti muda kuudzwa makaita sei muri kuramba muchinanzva varume ava pasi petsoka kuti muwane zvekufambisa. Hanzi right now vakudiscouragea varume vemuZimbabwe kuti vashande. Vanhu hanzi havachashanda, vakungokumbira nekukumbira, vachingokumbira. Ende munhu wacho ari kukumbirwa sometimes anoganza chekuti pano mawana pazotaurwa futi nyaya yaEnzo naApostle TF Chiwenga. Enzo akatengesa mota yaanga apiwa nani nachivhaya ete half price. Duterere akatengesa mota, Baba Troy akatengesa mota, Chapreza akatengesa mota. So at the end of the day vanhu vari kungotengesa zvimota izvi. Mota dzakanaka, mota dzinodhura, mota ihombe, ma-latest cars. But nemigwagwa yedu, nemutusva yedu yatinayo munyika yeZimbabwe hazvienderani. Hazviko zvinhu zvakadaro kuti unoda kufambisa mota dzakadaro mumugwagwa yakazara machini, yakazara mapotholes. Saka zvamanje ndingotaura kuti Apostle TF Chiwenga vasinga black ball ende havafe ende hakuna futi anodzoka achitaura zvimwe zvinhu. Ndoda kuti muone video iri mondiudza zvamunofunga mucomment section. You own a small car in Zimbabwe, if you own a motorbike, if you even own a bicycle, and you are riding to work, Apostle Chiwenga wants you to know that you are better than someone who is driving a Range Rover donated to him by a politician or a businessman who gets money by corrupting himself and co-politicians and get shoddy deals that deprive our nation of its resources to the detriment of our people. A man who owns a bike, a man who rides a motorcycle is better than someone driving a Rolls Royce donated by people like Chivayo. I'm interested and I'm inviting Zimbabweans to circulate this hashtag. We want to do a hashtag that is called hashtag chezi yarangu. Hashtag chezi yarangu. Kana uri mwana weZimbabwe, kana uine getekete rako, kana skoro yako, unofanirwa kunzwa kuzorova dundundu
kunzwa mufaro, kunzwa kuzvikudza kuti uri murume akakwana. Amen. Kana ukatora mudzimai wako akapinda muHonda Fit muchienda kwamuri kuenda, driver motikari iyoyo nemufaro. Amen. Uye madzimai edu ngaaone varume vari kufamba nemotikari dzavakazvitengera vega sevarume chaivo. Kana murume wako aine mudhudhudhu waakatenga wega, murume iyeye. Yes. Yes. Nekuti hauna munhu waunofanirwa kunanzva pasi petsoka dzake kana wamuona wakatenga nesimba rako. Ngakurege kuve nemunhu anozvishora nekuti ari kuchovha bhasikoro kana akadadirwa nevanhu vari kudhiraivha mazimota avakapiwa nemari dzeropa. Ngatidadei nekuzvishandira varume veZimbabwe. A man in Zimbabwe should be proud that he breaks a sweat to bring bread home. Yes. To his family. Yes. Yes. That is what real men used to beat their chests about. I earn an honest living. I sweat, I bleed for my children to go to school. Musambodadirwa nemazimota akaita zvekupiwa kunge sadza repanhamo. Sadza repanhamo haudade naro. Nekuti sadza harina kumbobikwa richifunga iwe. Sadza rabikwa kuremekedza mufi. Sadza repanhamo haribikirwe vanhu vauya, rinobikirwa kuremekedza mufi. Dzine makuva nyaya idzi, dzine ropa nyaya idzi. So Zimbabweans need to be careful that the culture of honest living is being eroded by pernicious and ungodly practices pervaded by people who were wrongly raised. You understand? How many employees could Chivayo have employed if he had used all the money he donated to build a factory? Instead of giving people free money, people come and work and they go home with salaries. A man does not take pride in giving his wife something he got for free. That's not a man. If that is how you feel, I'm sorry. Something was stolen from inside your mind and your conscience and your heart. Munhu ane bhasikoro raakatenga nemari yake akapfuma kudarika munhu ane Range Rover yaakapiwa napolitician. Akapfuma munhu iye nekuti akabirwa anoenda kupolice station aine shungu achirangarira mari yaakashanda. Yeah. Kuti handingabirwe bhasikoro rangu wakomana, ndakarwadziwa kuti ndiritenge. Zvinewo ukabirwa motikari yekupiwa, unogona kusatoripota kumapurisa, uripota kuna Chivayo kuti ndakabirwa futi ndipei imwe. Hauna connection nechinhu chausina kushandira. You don't have a history. And this is very serious because it affects the core of the family institution. Some women are going to look down upon their husbands because they are driving smaller cars, which they bought with their earned money. Because these women are comparing their husbands with those who are driving bigger cars donated by these ZANU-PF oligarchs. We cannot accept that. Chezia rako shamwari, dada nacho. Kana uine mvemve rawakatenga wega, dada nemvemve rako. Kana uine yemubero, kana wakatenga nesimba rako, dada nehembe yako yemubero. Hembe yemubero ukazvitengera inodarika dzekupiwa nemunhu wausingazive. Munhu asingakuzive anongonyora kuti yautore mota. Itsitsidzei tsvimborume
kuda kubvisa mwana wemvana madziwa. Itsitsidzei. Varume veZimbabwe nyatsozvinzwai kuti handina kumboshota, ndini murume chaiye, nekuti ndiri kuenda kubasa. Kana ndichitengesa pamusika, ndakatenga mudhudhudhu ine mari yangu yekuzvishandira. I am a better man. Panotaura varume vakatorwa vakapiwa motokari, hamusirimi munofanirwa kutanga kutaura, nekuti hamusi varume vakakwana. Tikateta dare izvezvi, vanotanga kutaura ndevauya netsoka asi nemari, vaine kombi asi nemari yavakazvishandira. Ave kupiwa mota toti aiwa imi garai pasimi. Muri varume mangofanana nana Sisi Lavenda nana Sisi Patricia nana Sisi Pechunia nana Sisi Roda. Masiyane nana Sisi Roda. Kuda zvemara kunge honye kwete. Saka zvichaita nyika yedu manje ichadiscourage hard work, ichadiscourage honest living. Vanhu vanenge vaakuti hazvisisina basa kuti mari ndakaiwana kupi. Vanhu vari kungoda kundiona ndine zimota zihombe. Saka tichaponderwa hama dzedu vanhu vachida kukwikwidzana nevanhu vakapuwa mota nemapoliticians. Hazvina kunaka izvozvo. I came across a video where Chiwenga Chivayo was saying that he gifted a man called Enzo with a $120,000 car. And this Enzo fellow sold it to a car sale for half the price. Yes, and the car sale man said to him, "Why are you selling this for such a defrayed price?" And he said, "I don't need the car, I need the money." So he got the $60,000. You see, which is not something that he should complain about. Huh? Once you give someone something, why should you care what he did with it? This is why we are saying these are not just free gifts. They have conditions attached to them. And this is embarrassing. Imagine if this Enzo guy has a wife. He hears another businessman complaining kuti murume wako irombe. Unozvinzwa sei? Ndakampa mota akazoitengesa half the price. Vana voti, "Nai mama, ndidhedhi vari kurehwa here." Iwoti hadivo wanangu. Vana voti chokwadi here chikutaura voti hadicho. Vana voti kwewo dhedhi vakatengeserei mota nemari yakadaro. Voti handizive baba wenyu vanodedza. Ukaite baba wemusha anodhiskasirwa musha wake nemumwe murume, zvinoita pastor. Kana kufonerwa izvi kuti shamwari wakatengeserei motikari iyaya nemari iyaya. Makuti control ako mana. Ndozvazvinoita here. Nogona kunge wakapiwa mota amai, hauna musha wokugara, hauna imba, hauna imba, wobva wanzi 60,000 yakatengesa, unotenga 30,000 musha waari kugona kuvaka neimwe 30,000. Pamwe ndozvo akatofunga. Hazvina basa kani pastor. Pamwe zvinenge zvitori nemusoro pane kuti aramba achishandisa mota yacho asina pekuipaka. Isu tiri kutoda kuti varume vedu vasadzikisirwe. Nekuti zvinezvi zvikasvika paservice station, vamwe vanhu vari kuita pressure vakaita mota dzekupiwa. Dai titori nenzira yekudzimaka dzekupiwa idzi. Tikasvika paservice station ndoti vakaita dzekupiwa endai kumashuro. Vanoshanda vatange vatenga vada kumhanyira kumabasa. Ima hamuna mabasa zvenyu, muri vanhu vekupiwa. Hazvina pressure. Zvaifanirwa kunyadzisa pastor kuti munhu anodoneta motikari kumukadzi wemumwe munhu, murume wacho asina chaapiwa. Makambozvinzwa izvozvo? Mukadzi saka anoenda naye kupi mota yamuda kumupa. Achaenda motikari iyo kumba kwangu. Asi munopenga. Ndinogara ikoko. Ungadonetere motikari mukadzi wemunhu. Saka type yemota waudzwa nani kuti ndo yaanoda. Kokala kuti ndo kala yaanoda wakaudzwa nani? Pastor. Mumwe munhu achaiswa demo parara.
hazvina kunaka izvozvo. Ukaona munhu atengera mukadzi wako motikari akuzvidza zvisingaite, akangofanana nemunhu wauchawana nemukadzi wako pambedha pako ipapo, ari kuedza kukutaurira kuti haugone kuchengeta mukadzi uyu, regai nditomunzwira zvangu tsitsanzwa nekufamba netsoka. Saka vanhu vanoti kuna adzimai vako, manga manzwa nekufamba netsoka, iwo uripo. Pastor munonzwa sei? Tototenda achivhayo mama, manga manzwa nekukwira kombi, iwo gutsurira dzoroso. Saka titori useless pamba panapa. Yozofa zvoti kupiwa mota dzakana kugadzirisa. Kwete kudaro. Unoti ndokumbira kutora mota ndiende pashopu apa. Obva wafonyerwa wonzi zvino motikari yako yandakapiwa hamusi matorovera here ikoko. Mukakweshera manje inogadzirwa nani? Todzokera futi kwaachivhayo. Murume is not wired like that. Dai yakanga iri nyika chaiyo ine mutemo, angadai akatendeswa kwamambo Chivhayo kuti wakadoneta motikari kumukadzi wemunhu. It's a breach of the family dignity. You don't donate something to a married woman. It's a breach. It's an insult to the husband of that woman. An insult. But inoita insult ndokunge paine murume manje, kwete tuchongwe twedu tukatasara natwoto. Anotonoita speech kwa Victor ikoko. Murume wacho ndiye anonopa speech. Toda kutenda baba vapa mama motikari. Unongo uchitotarisa futi vanhu vacho vauri kuzviitira. Unotora kuti havakapora. I can do that.